vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai zvakangoma zveveduwe. Please vanhu evai careful kana muri pama online relationships and dating. Pane imwe message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Inini ndiri murume ane makore 40 ekuberekwa. Mukoma, confession yangu yakamira sekudai, so ndiri munhu wekuti ndinongogarawo ndiri mumagroups kubva kuFacebook kusvika kunana Telegram zvese nekunana WhatsApp. I am a single man and ndakatozvipikira kuti ndichararama zvangu upenyu hwangu as a single man, but usingle wepa physical, asi kana ndiri pa online ndine vanhu vangu vakati wandei avo vandinofambidzana navo. So mukoma, ndichifambidzana nevanhu vose ava vandinofambidzana navo, ndo pandakabva ndazosangana neumwe mukadzi uyu. She is actually a married woman, but ari kurarama zvake ari kumhiri kwemakungwa. Zvino takazoti tatanga kufambidzana, ndakubva ndazomubvunza kuti iye ainge achida kuti relationship yedu iyi inge ichizosvika kopi. Akabva ati, do not think kuti our relationship will end up in a physical relationship, because inini ndiri kudawo munhu wekuti ndinge ndichingofadzana naye online chete, because I am someone who is already married. Hanzi ndinenge ndichida kungoti paya pandinenge ndanesana nemurume kana kuti kana ndiine mastresses angu andinenge ndiinawo, ndobva ndazongomabviswa ne-an online partner yangu yandinenge ndiinayo. Actually we had our own mock wedding online, iyo tiripo pa online ipapo. Zvadaro mukoma, semunhu wekuti ndine magroups angu akawandisisa, ndo pandakabva ndazongoti one day ndikabva ndazomuisa zvangu pa profile picture. Apa ndainge nditori zvekare mune rimwe groups remasingle, ndakati ndakamuisa pa profile picture kudaro, ndo pandakabva ndazongoona kuti varume vakawanda vainge vava kungouya kuinbox kwangu vachingorequesta my details and my pictures. Pandakatanga kutaura nevarume vose ava, ndakabva ndangoti let me just pretend. Apa ndainge ndichigoda kungo have fun with all of these guys, then ndobva ndazongovaudza kuti no, neniwo nditori murume, but baby iro riripo pa profile picture ibaby rangu. Mukoma, ndakabva ndazotanga kutaura nevarume vaya. Saka ndakati ndichitaura neumwe wacho, iyewo ari kurarama ari muno muSouth Africa. Ndokubva ndatoona munhu ainge atondiisira screenshot iri rainge ritori e-wallet yekuNetbank. Akabva ati ndakuisira e-wallet iyi, chimboenda unoburitsa mari ndokuti tinyatsokukwanisa kutaura zvakanaka. Ndikabva ndati imari yei? Zvikabva zvanzi unongoita zvaunoda nayo mari iyoyo. Ndikabva ndaenda ndokubva ndanokolekta ka 200 rands kaya, ndikabva ndatozvitengera zvangu kapizza kangu, ndoka ndakazotorara ndadya usiku hwacho ihwohwo. Ndakabva ndatoona kuti iri igap rinokwanisa kutopotawo richitondipawo tumari pano nepapo, because kana riri data and airtime mukoma, ndiri munhu wekuti handishoti data, ndinogara ndiinaro. So ndakabva ndazototanga kutorana sort of like a business. Ndokubva ndatoita kamwe ka WhatsApp ako kainge kari separate from my main WhatsApp. Zvino pa WhatsApp iyi zvandinoita mukoma ndezvekuti already ndine vanhu vangu avo vandinodanana navo. Vanhu ava ndinosanganawo navo muma chat rooms epa social media. Vanhu ava vazhinji vacho vanokwanisa vari vasikana vemuno muSouth Africa kana kuti vekuZimbabwe, but vanoita zvekutengesa mapictures avo. Ndinoti kana ndataura nemunhu uya ndinobva ndazotenga mapictures ake. Kana ndatenga mapictures iwawo ndinoita like munhu ari kutomahodha, ndobva ndazomachengeta, ndobva ndazotanga kumatengesa. Ndo ka business kangu kandiri kutoita mukoma, but munhu uyo anenge andipa mapictures ake iye anenge asingatombozivi kutoti ndo zvandinenge ndichitoita izvozvo mukoma. Ende varume vazhinji vanotodanana neni
ivo vanotofungidzira kuti vanenge vachitodanana neumwe munhukadzi, but chavasingazivi ndechekuti vanenge vachitodanana nemurume. And patori neumwe muchinda izvezvizvi ari kutopromisa zvinhu zvikuru, because ndakamutumidzira mavideos zvese zvaainge achirequesta ndakamuitira. And nguva yekuti kana munhu akati uya timboita video call, ndinongomupa ma-excuses ekuti foni yangu yakafa kamera, foni yangu zvazodii, handina data rawakanditengera hariite kuti ndinge ndichiita ma-voice calls kana kuti ma-video calls. Saka pane imwe member yakatoti iyo iri kuda kuti inge ichizonditengera foni. Then iye akati, but kana ndakutengera foni unofanira kuti unge uchizomboyawo kumba kwangu, obva wazomborara kumba kwangu at least for one night. But ndikutofungidzira kutoti ipapapa ndichatsvaka adresi yekuti iye ange achizonditumidzira foni iyoyo nekorea, but I would look for another address. Ipapapa ndanga ndichitofungidzira kuti since ndiri munhu wekuti ndinombopotawo ndichijuma tumari twakati one day, ndobva ndatsvaka zvangu imwe imba yekuti ndinenge ndisingatombogarimo, inobva yazongoita imba yekuti ndinenge ndichingoreceiva tumagifts netumwe tunhu twangosiyana-siyana, because vanhu mukoma vari kuuya. Ndiri kubata vamwe varume vari kuZimbabwe, vamwe vari muno muSouth Africa. Kunyanya vari muSouth Africa ndo vasingatani kutokutumidzira ma-airtime, kukutumidzirawo tumari. Unotonzwa munhu achiti mhanya paShoprite uende kunotora ka150 kanda kuisira data iro. Then pane vamwe variko vari kurarama vari kumhiri kwemakungwa, avo vakaomera manje. Ndatombofunga imwe plan yekuti kana ndaikwanisa kuona ng'anga yekuti inongondipa umwe mushonga wekuti kana ndikagara ndataura newe obva watondipa mari, ndafunga pakuru mukoma. Ndafunga kuti ndinokwanisa kutopfuma ndatokura kudai so, because mari yacho, mari yekuti unenge usina kana kumbogara washandira zvinorema, imari inotonakidza kudya. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi mari yekuti inongouya wakagara, hanzi imari yekuti inonakidza kudya. Kune varume avo vanofarira izvozvo zvema-online dating, I hope kuti makwanisawo kuwana yambiro, because zvakangooma apa iwewe unenge uchitoti uri kutopawo bhebi rako mari izvo. No, unenge uchitodhila neumwe murume anenge akangwarisa kukudarika. Zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nash, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu. Inini mukoma kubva zvandakaroorwa nemurume wangu. Then shoko rekutanga randakaudzwa navamwene vangu, handizivi kuti vainge vachijoka here kana kutoti vainge vachitondituka kabisira, because vakabva vangomuka mangwana acho makuseni ndokubva vandidana vakabva vati iwewe meso ako anorakidzika kuti akangwarisa, hanzi pameso pangu pakangwarisa, hanzi ndinongomanyisa maziso kuita kunge tsotsi. But vachitaura zvinhu izvi vainge vakatogara panext navatezvara vangu, ende vatezvara vangu havana kana kumbopindura kana kuseka kana kuita sei, because ivo vamwene vangu vakaita sekunge munhu ainge achijoka neni. Vapedza kudaro mukoma ndopa ndakabva ndazodzokera zvangu ndikabva ndaenderera mberi ndichingoita mabasa angu. But zvinhu zvekuti zvakandibata mukoma. Kubva ipapo ndingangoti ndakabva ndava munhu wekuti ndinge ndichiassociata nevanhu zvakazova zvinhu zvekuti nanhasi uno zvinogara zvichingondiremera, because kana ndikaita shamwari iya inozongofamba ichindinyeya. Kana ndikazama kuti ndinge ndichipindawo mumikando, munoona sevanhukadzi munokwanisa kungoitawo mikando yekuti munenge muchikandirana, angava ari maplates, magumbezi kana kuti chii. So far zvinhu izvi zvatoitika 3 times kwandiri, kuti kana ndangopinda mumukando something bad will just happen. It's either vanhu vanozongovharana mari, ende kazhinji kacho inini ndinenge ndatokandira vamwe vanhu mari. But kana 10 yangu yava kuda kuswedera padhuze, ndo pandinobva ndazofind out kuti
vanhu zvemukando wacho havachatombodi nezvimwe zvikonzerewo zvinenge zvakangosiyana-siyana zvinenge zvava kukonzeresa kuti vanhu vasazoita chinhu chimwe chete. So neminyama yose iyo yandakatanga kusangana nayo kubva zvandakapinda mumarriage mukoma semunhu wechimunhukadzi, ndakabva ndati rekedzai ndimbofamba. Already ndiri munhu wekutoti ndakangokurawo ndichingonamatawo chechi dzekumanzove. Ndo pandakabva ndazongosumudzwa one day ndikabva ndazonzi inini vamwene vangu navatezvara vangu hanzi vane mishonga yavo yavakabata. In short, muprofita uya ainge achizama kuti ange achindizivisa kuti vamwene vangu navatezvara vangu vane zvikwambo zvavo. Saka ndakazoti ndongoramba ndichingoita tsvakurudzo dzangu, ndo pandakabva ndazoenda zvekare pane umwe muprofita apa ndainge ndava kuda kunyatsokumeka shuwa. Saka ndakabva kumaruzevha uko kwandainge ndichiri kugara panguva iyoyo patainge tigere pamba pevabereki tisati tazouya kuno kuSouth Africa. Ndokubva ndazoenda kune rimwe village uko kwainge kuine muprofita ainge asingatombondizivi. Ndakati ndaenda kuya mukoma, iye akabva ati madzimai, ndiri kuona kuti kumashure kwenyu mune vanhu vaviri vamuri kufamba makabereka, but vanhu ava ndati ndatarisa ndichizama kucherechedza ndiri kuona kuti vanhu ava vari kuita vachindinzvenga vachindivanda, but vari kushandisa imimi kuti vange vachindihwanda ende vari kuzviitira kuti ndisakwanisa kuona zviso zvavo. Asi munhu wandingakwanisa kurondedzera wandiri kuona chimiro chake, profita uya akabva azondipa description yekuti ndega ndakabva ndazoona kuti chimiro chemukadzi uyo wacho ainge achiti ainge akawanda kumusana kwangu ndichita sekunge ndainge ndakamubereka, then kumashure kwake kwakamira umwe munhurume. Description yacho ndakabva ndatoona kuti apa munhu ainge achitaurwa nezvake vainge vatori vamwene vangu, because ivo vamwene wangu nanhasi uno vane kamwe kadhuku kavo. Kadhuku akamukoma kanetwa maruva. So ndo munhu akaonekwa nemuprofita iyeye rine tumaruva twemacolors akasiyana-siyana. Ndokubva ndatoziva kuti apa painge pachibvirwa vamwene vangu. Ndikabva ndati zvino vanhu ava vandakabereka kumusana vari kumbodei kwandiri. Ndikabva ndazoudzwa kuti vamwene vangu navatezvara vangu hanzi ivo vari kurwidzana neni nekuda kwekuti inini kubva zvandakapinda mumusha mavo vakabva vatanga kuti munhu uyu akangwarisisa nekuti pane mhiko dzavakaisa pavana vavo vakomana zvekare nevana vavo vasikana. Pamhiko dzavakaisa pavana vavo vakomana imhiko dzekuti chose chavanenge vabata vana vavo chinofanira kuti chinge chichizoguma chava mumaoko avo ivo sevabereki, ende ivo vainge vakatemerera zvirango zvekuti vainge vasingade kuti vana vavo vakomana vange vachizoroora. Vainge vachingoda kungoti vana vavo vakomana vangoita vana, then kana vaita vana vobva vazozvichengetera vari voga vazukuru vavo, vachiitira kuti vana vavo vakomana kwese kwavanenge vari kana vawana chavanenge vawana vanobva vazochitumidzira kwavari. Zvekare ndo mhiko dzavainge vakaisa pavana vavo vasikana, vachiitira kuti vana vavo vasikana kana vakangoita zvokungofamba vachingodanana nevarume vakasiyana-siyana zvinorevera kuti vanenge vachikwanisa kugara vaine mari, ende vakatogadzira vana vavo kuti kana akangobata mari chete munhu waanotanga kufunga mubereki asati atombofunga zvekuti ndinofanira kuti ndinge ndichitenga kunyange zvipfeko kana kuti chikafu chemumba. Ende mukoma ndakabva ndazotoona kuti ichi ichokwadi mushure mekunge ndazouya kuno kuSouth Africa nemurume wangu, ende kuti ndirambe ndiri mumarriage nemurume wangu ndingangoti inyasha dzaMwari, because vabereki vemurume wangu ndo vanotonga. Ende dzimwe mhiko dzavakaita hanzi vatezvara vangu pane vamwe vatete ava ndo second born mumuri munoberekwa murume wangu. Saka vatezvara vangu ava hanzi vakarombera pana vatete ava, ende zvazvinoita ndezvekuti hanzi mwedzi woga vatezvara ava pavanoenda kumaperiods avo then
icho chikwambo chiya chinobva chazouya chobva chazotora ropa riya rekumaperiods chobva chazoenda chobva chazonoisa mune rimwe rakaita kunge dendeso munogara ropa racho iroro rekumaperiods. Ende zvekare hanzi mudzinza imomomo munowanzokuitika madambudziko ekuti woga anenge azama kuti ange achirwidzana nazvo zvikwambo izvi anozogumisidzira ava kurasika njere. Saka muprofita uya akabva angoti, sezvo imimi madzimai muri mutorwa, nyaya iyi muri moga hamungazoigoni. Ndokubva ndazongopiwa minamato yandakapiwa. Mushure mekunge ndapiwa minamato iya mukoma, ndainge ndichingoishandisawo murume wangu nevabereki vake vasingazvizivi. Murume wangu out of nowhere ndo paakabva azongodanwawo neimwe shamwari yake iyo yainge ingoriwo kuno kuSouth Africa, ndokuzotongopunyukawo kwatakazongotoitawo tichibuda munhamo, nekuti panguva iyo yatainge tigere pamba pevabereki mukoma, choga chawainge uchida waitotanga wanokumbira vabereki vemurume wangu. Ndakasvika pakutengerwa zvipfeko zvemukati navatezvara vangu, because ivo vatezvara vangu navamwene vaiwanzokuti mwedzi kana wapera vobva vazoenda kutauni. Kana vaenda kutauni vobva vazonoita shopping dzavo. Pavanodzoka zvinhu zvose zvinotanga zvaunganidzwa pasi zvobva zvazonyorwa pasi. Then kana mava kuda chamunenge muchida, munenge muchitoenda kwavari muchinovakumbira. Ende vainge vasingatombonyari kuti vatezvara vaitoisa zvipfeko zvangu zvemukati zvavanenge vanditengera pasaidi, zvobva zvatonyorwa pasi kuti muroora ningi tamutengera mabhurugwa mangani ende nemacolors awo. Saka murume wangu paakazodanwa kuno kuJoni, ndakafara zvisingaiti nekuda kwekuti ndakanzwa kuti panapa ndapunyuka, because zvinhu zvainge zvisitomborina kana kumbomira zvakanaka. So mukoma, iwo ndo confession yangu yandiinayo, kutongoponawo kwandinotongoita inini nemurume wangu nevana vangu, inawo yekuti inini wacho ndiri munhu wekuti ndinotoshinga pakunamata, because ndinoziva hondo dzacho dzandakatarisana nadzo. Iye murume wangu kana ukamuti ngatipfugamei tinge tichinamata, iye anobva aita sekunge munhu anenge agarwa. Zvikwambo zvacho zvinotoita kunge hazvitombodi kutombovaona vachipfugama vachinamata, because vakavenga kunamata sei vanhu vacho. Ende apa vari vanhu vekuti matambudzikiro acho avanoita, especially vana vatete nemamwe madzikoma emurume wangu, vanotambudzika zvekuti unotonzwa tsitsi, but ivo havazvinzwiri tsitsi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndakanzi uri muroora akangwarisisa maso ako anongomanya. Hanzi vana vatete nanabanguru ivo pachezvavo vanhu vekuti vanotambura, asi kana ukavaudza kuti ngatimbonamatei vanhu vaMwari, unozotongovanzwira tsitsi kuti ivo pachezvavo havakwanisi kuzvinzwira tsitsi. Zvakangoma hazvo vedu. Please ngatitaurei navo mucomment section vanzvadzi vedu ava.